nyika yedu, nyika yeZimbabwe atupa mahwani chaiwo, nokuti ukaona vanhu vacho vanosimbisa mutemo vochibatwa nemutemo kandi vari kuseri kwemutemo, aiwa wozoti hapana kwatiri kuenda, amene kuti anozombosunga vanhu vacho ndiani, kati anozoenforsa mutemo wacho ndiani. Nokuda kwechiitiko chaitika sanapinda muchiitiko ichi, topano kuti bva wasubscribe ulike utina on the bell icon, nokuti pina pano panyorwa vachinzi vachengetedzi vemutemo vatyora mitemo vachiita madiro ajojina munyika yaMnangagwa, apo mapurisa anobondera zvavo nemotokari yavo pane imwewo motokari yange yakapakwa kwave kunyangarika panzvimbo semheni. Mapurisa anga achityaira motokari iyi haana kuonekwa kuti aenda nekupi, ndokusiya motokari yavo iripo. Zviri kufungidzirwa kuti mapurisa aya anga achityaira akadhakwa nemutoriro waanotorera vanhu, saka ndo masvika ari kubuda panapa vajola zvinzi aiwa mapurisa aya ari kutosaspektwa nenge anenge akadhakwa abva abondera pamoto yemwe munhu, aiwa nemoto yemapurisa chaiyo, zvaita kuti aiwa wabva vatiza zvamunguziva kuti mapurisa ndo anoenforsa mutemo. Asi kuri kunzi aiwa mutoriro wanotorera vanhu ndo vatora vakadhakwa. Amene munoti kudii pamusoro penhau iyi, pamusoro pechiitiko ichi, aiwa hakuvhugwa kwehombe chaiko munyika. Votudziye mafungiro enyu kupinda mucomment section medu. Aiwa musanga no subscribe kuleka chinotina on the bell icon.